Mamuka ere. Maivai. Maivai. Mamuka se. Aiwa tamuka. Ndamuka zvakanaka. Tamuka hedu. Watodiko nhasi uri kubva kupi kuseni kuno? Ubva paridza? Kana. Pane dzandandichitsikisa. Pane dzandandichitsikisa. Chero zvabuda. Ndodiko. Ndoti ino. Tuchitiko. Kuneyo Maivai. Uri kufungeiko? Zvinomubatana ere. Kupuraza. Unoita stress ufunge. Diko. Usadaro. Diko. Usadaro hako. Zviro zvacho. Mahwani chai. Ndokupeya hako nhasi. Mone maoni nere. Mai. Mako anozochiona. Mamukazei. Aiwa ndiri kumboseva ava. Ndokuseva. Mupe aende. Wo. Ndipe kokora. Ya mundipe stampo change yakasara. Woda stampo. Ndipe kokora ndiende. Woda kokora. Honde. Kokora neta dhora. Alright. Honde. Honde ndipe ndiende. Wazvita? Honde. Rega ndirumbe wenawe. Rega ndirumbe. Alright. Asi nchandirumbotya chiko inini. Murume wangu akasofa 1 month ago ndokutenge condom inini. Shinga Maivai. Shinga Maivai. Condom. Ude. Ndatega ndizvishingise wena ndadzoka. Kuzvishingisa kuti zvena Maivai? Kuzvishingisa chi? Kana usambo mazwana ndakura pfungwa dziri kupishana. Muneoni nere. Wakanganwe. Inonzi chi? Izvi zvinodzirira izvi. Inonzi chi? Cobra. Cobra inodzirira chizvi? Kuti mafuro asatsemuka. Unayo? Cobra. Musisina yapera. Hamuchina cobra? Yapera. Rega ndiende. Alright. Handichamiri. Iripo. Zvakawanda hazvina basa. Munhu wakasofa 1 month ago. Kondo. Kukura kwacho kwakaomana we. Wakanganwa ifuti? Diko. Usadaro. Ndipewo zvemaplastic cover. Una madi uchina mazukuru here maplastic cover? Kwete iwayo yevanhu chaiwo. Ndo apa? Ndo api? Ifungai semunhu mukuru. Ingotaura kana iyi. Majombo. Majombo? Aiwa, usatara madimikira kapanapa. Ingotaura kuti ndoda chakati ndobva ndakupa. Makondom. Unganyera makondom ndinawo. Wateta laki ndabva kunobata. Ndine Carex aya. Kana kanzi ita uchibata ripped sewa wakafirwa izvezvi. Unoda kanzi rafe ntofa. Kana handisi kuda unomashandisa ini anozeti ndine mudzimu wambuya. Ndoda mafuta acho kunotisa Noah. Musadati ta vana vadiki mimi. Musadati ta vana vadiki. Ndingachashandisa zera rangu unokuonekwa. Associated flavor but indofarira hangu yakanzi assorted yakanzi zero thin. Inoita ganda to ganda. Ndoda iyoyo. Unoda iyoyo. Pa Noah inoshanda. Anotanga akadirwa sugar. Akonda. Kana yakanzi dotted futi. Number 1. Dotted? Dotted. Mapundu aya? Aiwa, anonaka. Alright. Anonaka. Kunaka chiko ndenowa. Ngenowa. Nowa chaiyo. Aya. Sir. Carex nekuti here. Rega nditore nibauke. Nditore nibauke. Because mudzimu wangu wechirungu. Kana strawberry futi. Ndine nduzu saka inoshandisa zviro zvechirungu. Amuchati nyepera Maivai. Akana. Alright Vakondo. Alright. Maita basa. Manje koko iyi yandatora kana ndinoda koko chindidzosera mari yangu. Unoreka nachidaro. Ndipe mari yangu ndanga ndirungotadza kuti ari ndoda condom ndipe mari yangu toni. Aiwa muno mukanda totengesa atidzoseri zvinhu. Kana makudaro makuru. Ndochokwadi manje. Makuresa. Ndiko imi mungati nini ndati ndimari. Aiwa makondoka. Munzai mari yangu. Aiwa munzai mari yangu. Chatotengwa chese atidzoseri. Handisi kuda koko. Wangwaidi kuti ari makondom. Handisi kuda koko. Iwe. Enda. Zvatovharana.